Ndakanzwa, maybe kusazivawo kwangu. Kusazivawo kwako, yes. Kana iri fish, hainide bhasikoro muupenyu hwayo. Waitsotsa fish ukaitengesera bhasikoro. Kana fish iyo yakangwara, inokudza, "Shamari, wanditengesera bhasikoro, I don't need a Life bhasikoro." Ndekucompromise ka. Ukadaro zvezvo pedza 15 up to 40 years uchiita musession. So iwe unoda murume asingagwari, handi asina chirwere. Ini ndokunyebera kuti handina chirwere, ndaakudorara newe ndisina kondomu, ndobvera kuti ndine chirwere, oh, but oh, I have to compromise, ndichingofa hangu. At least ayo ma-matters of life and death awakutaura. Kolove haisi life and death. Kudanana nebhinya, kudanana nemunhu anonyeba. Unoziva kuti kudanana nemunhu anonyeba ilife and death? Unoziva kuna vamwe vanhu vane ngozi kumusha kwavo, vanokunyebera kuti kwedu hatina kana ngozi, tinonamata, haleluya. Ilife and death ka, because uchaenda kumusha iwo kune ngozi, mhuri dzako Ipapo dzigofa. zvapo. Kwete kuti ipapo zvapo. Kana uri fish, Prudence, sorry, Nancy, kana uri fish ukatengesegwa bhasikoro, the sooner you discover kuti watengesegwa bhasikoro, munhu achasati aenda nemari yako, mumisa kuti, "Iwe, iwe, mira, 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 haikona, haikona, watengesera bhasikoro, handide bhasikoro inini." Kwa, "Oh, ndongosacrifice, oh, I'm gonna sacrifice." Munhu achitoenda nemari yako, akutengesera zvinhu zvausingade. That's my point. Ndo pakafira maZimbabweans mazhinji ipapo. Uri murelationship nemunhu asingatombori serious newe, wakungo wotongoshingirira. Zvinoita. Kana mwoyo wada, kana mwoyo wada hautakanuri. Sometimes it's very hard kuti uchiutakanura. Oh, so kana ndichitengesa imba muHarare, ndikakutengesera tangwena, iwe uchifunga kuti urikutenga imba, mwoyo wako wadoda ipapo, wotorega kundiendesa mumapurisa? Zvinhu zvinenge zviri pachena, kandotozviona naipetso izvo. Aiwa, ndokuisira kunze, ndoisa durawall, ndoti mune imba yakanaka yandakavaka ine marata, unodzika marata akangoturikwa. Woita sei kana zvadero? Wotongoshingirira? Uh-uh. Ndichabva. Plus musazoti leburaka imimi vanhu vepaFacebook, musazotituka. Saka iwe unoraramira vanhu vepaFacebook iwe. Right now, kana uchida kusiya murume wako, unototya kusvika vanhu vepaFacebook. Unozviziva kuti vanhu vari paFacebook havakuyi kunhamo kwenyu ukafa iwe? I know very well. Saka ndo vanhu vanoda kuti vadetermine. Vanhu vepaFacebook ivava vanouya chiisa malove nemalike, unoziva kuti vanotoenda kubasa musi wawafa iwe? Yeah, very well. Vanotoenda kupati, not kubasa. Kuenda kupati. Madori. Saka iwewe woda kuzvipira kuchinja lifestyle yako nevanhu vachaenda kupati musi wawafa. Do you know kuti 90% yevanhu vaunoudza maproblems ako iwewe vanodofara kuti unawo? 90%. Imwe 10%, they don't care. Chomai. Saka iwewo kana uri murelationship yausingafari, budira munhu wako pachena. "Shamwari, pandakakudai ndaifunga kuti unopfeka bhutsu size 2. Wakandinyepera, unopfeka bhutsu size 2, unopfeka 13. Hazviiti here kuti unogura gumbo rako?" Problem inotaurwa. Kana isingagadzirike, then it's better to get rid of it. Yes. Tongurwa mari. Inga tava kuone side manje. Problem inotaurwa. Inogora. Wanga uchiramba, wanga uchiti Inotaurwa. toshingirira. Usashingirira pamurume ari kukupa nonsense. That's what especially usina kutomboroorwa zvako. Chigadzirisa kana zvichigadzirisika, muchiona kuti zvine future here, zvichagadzirika here or what. Zvino kana ari munhu anonyeba